vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvimwe zvacho zvinotyisa. Pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vanzvadzi vedu. Mwanasikana uyu ane imwe nyaya inotyisa. Let me read the story for you. So voice note rakanditumidzira rakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndakambotaura nemi mukomanashi. Pandakataura nemi, this was last of last year, apo pandakakutumidzirai message ku Facebook. Nyaya yangu yandiinayo mukoma nhasi, muzuva ranhasi yakamira sekudai. Inini ndiri mudzimai ane makore 22 ekuberekwa. Ndakakurirawo mune imwe nzvimbo irimo muHarare. Nzvimbo iyi yemuchitungwiza mulocation inonzi Unit P, ndiko kwandainge ndichigara nasisi vangu vahombe. Kana vari sevabereki vangu mukoma, inini handitombozivi vabereki vangu, nekuti my sister ndivo vandinoti kana ndikatotarisa up to her, I think kuti she is more like a mother to me. Kana vari sababa naamai vangu, they had an accident apo patainge tichitoriwo vana vadiki. But as for my sister, panguva yacho iyoyo sisi vangu, she was a bit mature. Zvakaitika ndezvekuti sisi vakangoti baba naamai vachifa, then sisi vakabva vazoroorwa. Vakati varoorwa sisi, ndo pavakabva vazonditora, vakabva vadecide kuti vange vachigara neni. Pavakatanga kugara nemurume wavo, tainge tichiri kugara navamwene vavo, kuzosvikawo vachizowanawo kwa imwe imba. Pavakatanga kugara nemurume wavo, tainge tichigara pamba pavamwene vavo, then ndokubva tazobva manje tikazotanga kugara ku Unit P uko kwandakazokurira. Saka sisi vangu, when I look at her, she is like my mother. Mukomanashi, inini ndakaita zvimwe zvinhu zvinonyadzisa, zvinhu zvisiri bore to my sister. Zvandakatanga kuita ndezvekuti bankuru ava vaipota vachitamba chiramu neni. Saka pose apo pavainge vachitamba neni, vachindibata mazamu vachiita sei, ndipo pavakabva vazotanga kurara neni. Bankuru vakatanga kurara neni apo pandainge ndiine makore 15, ndo pandakatanga kurara nabankuru. Ende not kuti ndakamanikidzwa, zvinhu zvaitondinakidza. Bankuru ndainge ndichitovanzwa kuti ndinovada, ende ndaitoda kuti vange vachizoita murume wangu. Then ndakabva ndazobatira pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri, ndipo bankuru pavakabva vazonditi ndoda kuti unge uchibvisa nhumbu. Iniwo ndaisatombonzwisisa kuti kubvisa nhumbu kuita sei. Ndipo pavakabva vazondipa mapiritsi. Ndakanwa mapiritsi akawanda. Mapiritsi awa ndo akazokonzeresa kuti ndinge ndichirwara. Ndakati ndava kurwara kudaro, ivo sisi ndo pavakabva vazoona kuti ndainge ndabvisa nhumbu. Sisi pavakaona kuti ndainge ndabvisa nhumbu, ndipo pandakabva ndazovaudza chokwadi kuti sisi, inini nabankuru tainge tichirara tose. Saka mukunorara tose, inini ndokubva ndazobatira pamuviri, then ndikabva ndazokonfesa. Sisi vakabva vazondidzinga pamba pavo. Sisi pavakandidzinga mukoma, ndainge ndisina kwekuti ndinokwanisa kuenda kuti ndinge ndichienda kunogara. Ndakabva ndazongova street kid. Ndainge ndatongovawo street kid mukomanashi. Ndakafamba ndichibva kuchitungwiza kuzonosvika ndichinopinda mutown, ndokubva ndazotanga kugara footbridge riya repana Rizende, ndipo pandainge ndichigara ipapo. Saka zvandaiwanzokuita ndezvekuti ndaiti kana hwava usiku, varume vaya vanenge vachingofamba ndaibva ndazotaura navo, ndobva ndati kana muchida uyai murove zvinhu, then movha mazondipa mari. Vamwe vainditorera advantage sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki. Vamwe vaiti kana vapedza kuita bonde neni vobva vazondirova. Kana ndikati ko mari yangu, chindipaka mari yangu, then munhu obva azoti ko unoda mari yei, nekuti tose tanga tichienjoya. Ndiwe unofanira kuti unge uchitonditenda iwe chibonda, because hakuna munhu anokwanisa kukupa bonde. Mukomanashi, upenyu wainge wakaoma zvekuti ndaitorwa nezvimwe zvevakomana zvandainge ndichigara nazvo, vainge variwo street kids, tichitorwira chikafu mumabhini chaimo. Ende taiwanzokuenda kune mamwe mabhini aya anenge ari padhuze nepanzvimbo panenge paine zvimarestaurant, then usiku paya pavanorasa zvimwewo zvima leftovers, ndipo pataibva tazotanga kunhongerera chikafu ichocho. Zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti one day
ndakabva ndazoapproacha this other lady. Saka mukadzi uyu ndichinotaura naye akabva azoti basa handina rekuti ndinge ndichikupa, but zvandinokwanisa kukuitira ndezvekuti iwewe kana uchida unopota uchiuya kurestaurant kwangu, then wobva wazocleana matoilets. Unoya makuseni paya tisati tavhura, wobva wacleana matoilets, then in the afternoon zvekare wobva wazomacleana zvekare matoilets. But ndinenge ndichingokupa plate yesadza. Mukomanashi ndakabva ndaona kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoshandira ndichicleanira matoilets plate yesadza. Ndo zvandainge ndichita izvi mukomanashi. Zvinhu zvainge zvakaoma because amai ava vaisambondipa anything, vaingondipa sipo nemvura vobva vati chienda unosuka matoilets. Apa matoilets awa mukoma ndaizoti kana ndaenda kunomasuka kudai, vamwe ndo vaingoti kana vakaita tsvina vobva vangosiya tsvina yaiya vasina kuiflasha. Vamwe vaiti kana vaita tsvina vakaona kuti yaramba kuenda vongosiya. Vamwe ndo vaingosiya vakamesa toilet like munhu anenge achinzwa manyoka, toilet inongosiwa yakamesewa kudaro. Inini ndini ndaizotanga kucleana mukoma ndichibata nemaoko because ndaisapiwa zvinhu zvekuti ndinge ndichishandisa, ndaingopiwa bucket nesipo zvimwe ndobva ndazozvionera, but at least for a plate yesadza it was far much better. Mukoma ndachi ndakazongoramba ndichivashandira amai ava kudzamara vazondiudza kuti vamwe vainge vaine shop yavo next neparestaurant ipapo vainge vachidawo kuti neniwo ndinge ndichizouya kuzovacleanirawo matoilets ipapo pashop pavo. Saka ndo zvandainge ndava kuita. Ndaiti kana ndikapedza kucleana matoilet eparestaurant then ndobva ndazoenda pashop paya ndobva ndazovacleanira matoilets epashop pavo mukomanashi. Then there was this other day ndakati ndapedza hangu kucleana matoilets ndopa ndakatanga kunongerera mapepa ainge angori everywhere. Saka vainge vakanditarisa vakabva vazondidana. Apa mukadzi wacho ainge ari munhu aizvinamatira, munhu ainge aine moyo wakanaka, munhu uya wekuti achitaura newe unyatsokuona kuti ya munhu uyu anoziva Mwari, ane rudo rwaJesu chairo. Vakabva vati tati takakutarisa tikabva taona kuti even though takakuti iwe unofanira kuti unge uchingocleana matoilet but you go an extra mile, wobva waita basa rausingatombo and now we want you to become our maid because hatina maid pari zvino. Ndipo pandakabva ndazotanga kuvashandira vanhu ava. So they were a very young couple. Vakabva vanditi chienda unotora hembe dzako then wobva wazodzoka pano pashop kuma 5 p.m. vakabva vati kunyange usingadi kuuya nehembe dzako but just come here, usatakura zvinhu zvinorema. So mukoma ndakabva ndazodzokera kuya kwandainge ndichigara nemamwewo ma-street kids ndokubva ndazotaura navo ndikavaudza kuti ndainge ndawana basa. Mukoma ndakabva ndasiya hembe dzangu idzo dzimwe dzataingonosiya kunjanji because dzainge dzakasviba, ndakangodzisiya vakangoti dzichingonoti 5 p.m. neniwo ndainge ndakatovamirira vanhu ava panze peshop pavo. Vakabva nditi pinda motikari ndokubva tazoenda kumba kwavo. Mukomanashi takazoti taenda kumba kwavo kumadokero uko ndokwavainge vachigara. Ndikabva ndazotanga kuvashandira vanhu ava. Mukomanashi vaiva vanhu vane moyo wakanaka, asi chaingondibhowa pavari vanhu ava inhau yekuti chose chaiitika mumba mavo it was maprayer. Munoziva kune vamwe vanhu vanonamata zvekuti zvinogumisidzira zvava kubhohwa. Taisabvumirwa kuona mamwe matv shows, mamwe mamovies taisatendedzwa zvichinzi hazvina Mwari mukati, but moyo wakanaka, vaiva nemoyo wakanaka. Vaingoti kana vakangobuda vachienda kunotenga something then inini vaiva vatonditengerawo hembe. Asi chaingondirwadza ndichocho chekuti zvose zvandaiitiswa ndezvekungonzi iwe unofanira kunamata. And even on that night patakasvika pamba pavo vakabva vagara neni pasi vakati pamba pavo hapatendedzwe kugara munhu anenge asina kupa upenyu hwake kuna Jesu. Saka ndakabva ndangotiwo alright, ndokubva ndangobvumirawo padenga nekuti ndainge ndichingodawo kuti ndinge ndichiwana basa because ndainge ndanyanyisa kutambudzika. Vanhu ava vaibhohwa mukomanashi.
especially mukadzi wacho aibhowa, aingototi nyangu kukaitika news dzimwe dziya obva atoti zvinhu zvose izvi zviri kuitika, these are the end days, obva atotora bhaibheri achingonamata zvezvo kungobhowa. Ende vaindimanikidza kuverenga bhaibheri, my bible study each and every night. Apa inini mukomanazve ndainge ndiri too young for that, ndainge ndisingafarirewo music idzi dzinobhowa, ndainge ndichingodawo music dzedu idzi dzemazuva ano. Saka ndaiti paya pavanenge vachiridza zvimagospel zvavo, zvimasong zvavo, inini ndaibva ndazongotanga hangu kungoimagina ndichizviridzira hangu masongs angu anondinakidza. Ndaitoti dzimwe nguva paya patinenge tichitonamata, inini zvangu ndaitotanga kutofunga hangu about something else. Asi one thing mukoma is I was really grateful because vanhu ava vainge vakandisimudza kubva muhuruva vachindiendesawo panzvimbo pakanaka. Saka ivo kubva zvandakatanga kugara navo, mukadzi wacho one day takati tasangana neneighbor wacho, ndokubva anditi, unoona maiva ava handidi kuti unge uchiwirirana navo, wazvinzwa here? Ini ndikabva ndati ho. Saka ndakabva ndaona kuti vanhu ava vainge vakanyanyisa kuvengana. Ndikatanga kuzvibvunza kuti ko vanhu ava wai vakavengana? Ivo vakandiudza kuti munhu kana uchinamata haufaniri kuvenga vanhu, but wai vachivenga manext door avo awa. Ndikabva ndati saka vanhu ava vanongoita chikristu chenhema, navo vanondiudza kuti love of god yekudii, but ivo vachinditi usataura nemanebha edu. So mukomanashi, pane pakazomboitika dambudziko rekuti magetsi ainge achinetsa. Saka uyu neighbor wedu uyu ndiye ega ainge achiri nemasolar panels panguva yacho iyoyo. Saka foni yangu ndakabva ndatadza kuichajisa patainge tiri kushop, ndikabva ndazoenda panext door. Ndakavanyepera ivo madam boss vangu ava vandaishandira, ndikati ndoda kumboenda kutuckshop, ndokubva ndazoenda panext door. Mukomanashi, ndakati ndaenda panext door paya ndokubva ndazokumbira kuchajisa phone because ndainge ndiri papressure. At that time phone yangu payakangopera battery, I was busy zvangu nichitaura neboyfriend yangu. Saka boyfriend ainge anditi arikuda kunditumira mari, phone ndokubva yazodzima. Ndokubva ndaenda panext door, ndakabva ndavakumbira kuti please musafamba kaudza ani zvake kuti inini ndauya pano kuti ndinge ndichizochaja foni yangu pamba penyu, because kana basa ndinokwanisa kutodzingwa basa namadam boss, because madam boss vakati handifanire kuti ndinge ndichitaura nemi. Amai vaya vepanext door vakabva vatanga kuseka, vakati handiti munozviona zvandaikuudzai kuti mukadzi uyu ane utsinye. Ndikabva ndati ko utsinye chii chakaitika? Vakabva vanditi ko iwo hauzvizivi here kuti vanhu ava mari yavo vanoshandisa mari yeropa, iwewe uri kutoshandiswa, iwe watova chikwambo chavo. Saka zvakandirwadza mukoma pandakanzi inini nditore chikwambo chavo, kunditora kwose kwavanondiita vachienda neni kushop kwavo, zvinoreva kuti inini ndiri chikwambo chavo, vari kushandisa ziya rangu neropa rangu kuti vange vachiita mari. Ndakarwadziwa mukoma, ndikaita sekunge ndichachema, ndikati saka vanhu ava vanonyepedzera kuita kunge ivo vanoita zvechikristu but vachishandisa mishonga. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndatanga kuvavenga vanhu ava. Zvandaiita ndezvekuti mwana wavo uyo wandainge ndichirera kana ivo vasipo aiti kana akachema paya mukoma ndaimuignore, ndaizotongomutora paya kana ivo vava kudzoka, ndichingoti izvezvizvi pamwe haasi mwana wechokwadi, chitoriwo chikwambo. Mukomanashi, ndakazongoramba ndichiwirirana naamai vepanext door because vaindibatisa.com rose vachindiudza guha rose. Ende pane imwe nguva mukomanashi pandakati ndichangobva mukutambira, then muneighbor uya ainge atova best friend yangu akabva anditi huya nemari iyoyo usati waishandisa, huya nayo kuno, pane zvandiri kuda kukurakidza pamari iyoyo. Saka ndakati ndaenda nekapei kangu ndokubva ndakaisa patable. Iye akabva ati uchaona nhasi, uchazvionera kuti vanhu ava vakaromba, hausi kupiwa mari iwewe. Saka akabva azongotora $10 pamari iyaya, ndokubva atanga kudira hupfu pamari iyaya. Mari iyi mukoma yakabva yatanga kupfuta moto, akati wazviona ka, uri kushandira vanhu vakaromba. Ndakabva ndapindwa nefiye, ndikati zvinondoita sei apa ndiri nherera? Sisi vangu vakandivenga because sisi vangu vakazviziva kuti inini ndakarara nemurume wavo. Mukadzi uya akabva ati no, iwewe usanetsekana, pane umwe mushonga wandiri kuda kukupa, asi mushonga uyu hameno kana kwakwanisa
mukadzi uya akabva ati iwewo usanetsekana, pane umwe mushonga uyo wandiri kuda kukupa, asi mushonga uyu hameno kana ukakwanisa kuudya because unovava, but haufaniri kuti unge uchizousvipa mushonga uyu. Mukomanashe ndakabva ndazopiwa chikafu. Mukadzi uyu zvaakaita ndezvekuti akandipa ma4 slices echingwa zvekare nedrink but cream soda. Pakati pemaslices awa mamwe 2 painge paine majarini, then mamwe maslices maviri ainge aine poloni. Ndokubva ndatanga kudya. Mushure mekunge ndapedza kudya ndokubva azonditi ya zvaita mushonga uyu wava mumuviri wako, hapasina zvavanokwanisa kukuita vanhu ava nekuti wavawo nemasimba. Ndakabva ndazoenda kuya mukomanashe. Ndakati ndaenda kuya kana kunamata, ndainge ndava kusatomboda kunamata zvachose, ndipo pandakabva ndazongotanga kungorota. Ndaiwanzokurota amai vaya sawira wangu wepanext door vachidana zita rangu. Vaiti kana vakandidana zita rangu ndobva ndangonyarara. Then one day ndakazoti ndaenda kumba kwake ndikabva ndati, munoziva ndine dzimwe hope dzandiri kungoramba ndichikuroterai. Vakati ndiudze ihope dzipi dzauri kundirotera? Ndikabva ndati ndiri kukurotai imimi everyday muchindidana zita rangu, saka hope idzi handizivi kuti dzinomboreva kuti kudii. Then mukadzi uya akabva ati iwewe so handiti ndakakupa mushonga here? Ndikati saka. Vakabva vati zvinoreva kuti mushonga uya wandakakupa vadzimu vangu vari kuzama kukudana panze kuitira kuti vange vachikubatsira. Mukomanashe iye mukadzi uyu akabva azonditi ndaifanira kuti kana ndikanzwa iye achindidana zita rangu ndobva ndazopindura. Mukomanashe ndakazoti ndaenda kumba, ndipo pandakabva ndazongonzwa achidana zita rangu, inini ndokubva ndangoti mha. Pandakangoti mha chete mukomanashe ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndakatomira panze, ende zvinhu zvekuti handina kukwanisa kunzwisisa kuti kupanze ndainge ndabuda mumba seiko, because imba madhoo ose ainge akatokiyiwa. Then ndakangokaruka ndakatongomira pakati peseko, painge paine vamwe vakadzi, ende vakadzi vose ava mukomanashe vainge vasina kana chavainge vakapfeka, ende vose vakadzi ava vanhu vekuziva, vainge vachitoenda kuchechi nemukadzi uyu madam boss avo vandainge ndichishandira. Kati ndakamira pakati peseko kudaro ndokubva ndabvunza kuti ko panapa ndiri kuitei? Then umwe mukadzi uya muneighbor wangu akabva atanga kuseka, but munoona kuseka kuya kwegodo kwemunhu ane hutsinye ndo masekero acho aainge achiita. Akabva ati for a very long time unozviziva here kuti tanga tichizama kuti tinge tichiataka madam boss vako ava. Mukoma akati achingonotaura zita ramadam vaivai vandaishandira mukomanashe kwakabva kwaburuka moto uyu wakangodonha uchibva kudenga ndokubva wadonhera pasi. Vose vakabva vatiza mukomanashe. Moto uya wakati wadonha mukoma ndokubva ndangobwaira. Ndakati ndabwaira kudaro mukoma ndokubva ndazotofind out kuti inini ndainge ndadzokera mumba, ndainge ndakatorara pamubhedha. Then mangwana acho makuseni ndakazoti ndataura naneighbor wangu, iye akabva azondipa mimwe midzi. Akabva anditi mudzi uyu ndiri kuda kuti unge uchizovaisira muchikafu. Handiti wakazviona kuti mabhosi ako vanotoita zvesatanism, urombo hwavo ndaifungidzira kuti urombo hwavo huri nyore kuhuparadza, but vanotoita satanism chaiyo. Iye akabva ati wakaona kuti moto uyu wakadonha uchibva kudenga kuti isatanism? Inini mukoma chandainge ndisingazivi ndechekutoti moto iwoyo wakadonha uchibva kudenga wainge utori mweya mutsvene wainge uchiparadza zvose izvo zvavainge vachironga. But uyu muneighbor wamadam boss wangu munhu wekuti ainge ari very intelligent, kana achitaura newe aikwanisa kutongo kuudza zvimwe zvinhu zvekuti iwe waifungidzira kuti ndezvechokwadi but zvisiri zvechokwadi. Apa ininiwo nekusaverenga bhaibheri hapana kana chandaimbonzwisisa nezvinhu zvesatanism. Mukadzi uyu akabva azondipa umwe mudzi, akati mudzi uyu zvandiri kuda kuti unge uchiita ndezvekuti unoukatakata into several pieces, then wobva wazongoukanda mupoto. Kati tapedza kudya ndokubva tazoenda zvedu tikanorara. Ndakati ndangorara mukoma vakadzi vaya vakabva vazondidana zvekare, ndokubva ndazofind out kuti ndainge ndakamira panze navo. Ndokubva vatanga kutaura, but vachitaura mukoma neighbor wangu uyu achitaura, iye ainge achingotarira kumasaidi